Sculliant TV, murisei pano. Ndadzoka zvekare, ndoda kumbotaura nawo pamusoro pemukuru wemapurisa. Our system is very corrupt. One, vanhu vanoisiwa mumaoffices vanenge vane nzara dzokuda kuita kuti vazadze homwe dzavo. I don't understand kuti ndo zvavanenge vaudzwa here kuti kana watopinda paofisi kana kuti pachigaro, you must abuse that office. Because what is happening right now on the road, it's a sign of total abuse. And zviri kuzviratidza pachena kuti zviri kukonzerwa neCommissioner General akapinda. Nemhosva yei zvakadaro. Nemhosva yekuti is also trying to be in a looting spree to make his pocket deep. Sezvakamboita vamwe vaya Mungoya naMugabe, ndo zvaakuda kuita zvekare. Saka akatonzi uya upinde pachigaro nokuti ukasati udya ipapapa zvinhu zvinogona kutiomera usati wadya. Saka itotsvaga maways okuti udye ndokuti zvitiitire kati zvikuitire. Saka now everywhere 5 km road block chino. Vakomana vaya vepolice is not to say they are corrupt. Vanenge vatoudzwa kubva kukembi kuti kana muchidzoka munotofanira kuuya makabata mari yakati. 1000 US muzive kuti ndera boss haibatwe. Iyo imwe muchagovana chinhu chavanotoudzwa vachinzi endai kunoita road block. Saka obviously ivo pachavo vanotoshanda vachiziva kuti we have to raise more than that, so that 1000 rabosi tosvika tichivapa isivo tichisara tine something. Saka this tendency of abuse yema-offices, I think ZANU-PF itself must deal with this one. Inofanira kusvika painozvionera yonyara kuti izvi takazvibvira kare, aya masystem ava kuzihwa hazvichashandi. Imimi kumacar dealership yenyu munotengesa motikari isina fire extinguisher, asi mozoti munhu kana mamumisa parodhi moti munhu ngaange aine fire extinguisher, munenge muchida kureva kuti kudii? Ko munoregere kuti mota dzacho dzamuno importa kubva kuJapan dziuye dziri fully loaded nemafire extinguishers? Zvamuri imi vene vemacar dealer munoregere kunge muchiona kuti iyi haina fire extinguisher, you have to put it so that customer panouya kuzoitenga inenge iri full zvinodiwa zvacho parodhi. It's a sign of trying to give burden kumurombo, kuti murombo ngaarambe achitambura. Kana aitenga nhasi mangwana we have to impound it. Kwera kuti mari yatenga nayo tatoiba zvatopera. Saka murombo chaiye mati afarire kupi? Munyika make zvamurimo maanenge achitataniswa. Mati murombo ofarira kupi? Kana muchinge maimpounda kuzoti munhu muridzi waye aitevera achiti ndoda motikari yangu, inoita kunge mhosva kunzi yava nevhiki iri pano, saka per day tiri kuchaja $10 or $20, this and that, like yanga yakapakwa mugaraji. Stop this thing what you are doing, guys. Muri kuremedza the real citizens of the country. Kubvira kumataxi, zvese zvamune muchingoita kunongori kuremedza murombo chete. Komadii matsvaga imwe strategy isingaremedzi murombo wacho anokuvhoterai? Kungotsvaga imwe strategy so yokuti zvinhu zvingoreruka munyika so muone kuti nyika iyoyo inotanga kunakidza zvisingaiti. Asi imi manje hamutodi izvozvo, munotova nemweya wekuti mukaona kuti apo paita kalobhu apo moda kuenda kunovhara nemutemo, moda kuenda kunovhara nemutemo. Yese mitemo yamunai muchiisa yekugwa nemunhu kuti arambe ari murombo. Saka kusvika rini?
The situation is you are digging your own graves. Imi vanhu vezana. And izvi munofanira kuzvinzwisisa. Mutemo ngaurege kuita burden kune vacho vanofanira kupiwa mutemo. Imimi munguva yenyu muchienda kuhondo makarwira nhau yokuti one man one vote, kuti kana tichida kuvhota tofanira kuti munhu one ngaive iye anenge achinzi wavhota, kana kuti avhota ngaabve umwe achipinda vachivhotawo zvichidaro zvichidaro. Tumapurobhuremu twenyu twakakuendesai kuhondo twanga turi tudiki diki than maproblems avapo nhasi. Kubvira zvamakatonga nyika ino yava ne45 years muchitonga, chamunoti ichi chiri sensible chamakaitira ruzhinji chii? We don't talk of border post, that is Zim borders, mabhenge ekusouth Africa akazviita izvi, which have got nothing to do with the government of Zimbabwe. And musanyepera vanhu. We don't want to talk about chimwe chibridge chenyu chamakavaka kwecho chakatoputika kudhara icho, makatoba mari. Road tiri kubhadhara matollgates and this and that. Saka yesu mari yese yatinobhadhara matax inongoenda kuna iye chivhayo. Is this what you want to tell us? Kana ari mabridge akakukubwa nemvura munana 2000, mamwe munana Runde, mamwe kunana Darwin, mamwe kunana Cholochoko, kubva paakakukugwa nokuti akanga akavakwa neSmith regime, kubva paakakukugwa ne2000 during that cyclone till today hapana chakazombovakwa pazviri. In fact, I feel sorry kuti tine vanhu vanenge vachiti ivo vari kudhivhelopa nyika pasina chacho chavanenge vachiita. Kunze endai munovaka bridge, munoenda kunovaka bridge nesimende 10, dzimwe dzese 50 moba. Saka mati paitwe sei? This is what the president must fix. Kuti vanhu vari mumaoffices umu, vanhu vaari kuti ngavaite mabasa, they are not capable of doing the job. Seuyu komishina wake wepolisi ukatotanga kuita corruption nevanhu nemapurisa muroad, it's a true sign yokuratidza kuti munhu is unfit, is not capable of doing the job. Zvingava zvenyu zvokuti is protecting the legacy of your what everything, but the truth is he is not fit to hold the office. Zvese zvamunenge muchiita izvi zvinofanira kukunyadzai. Ukaona wakushaya kuti woenda kunovhura chii, kuno komishina chii, munochienda kuno komishinana nemachechi, munhu anonzi president, inyadzi, nokuti munenge musina chamunemaitira vanhu venyu. Fungai kuti Traore paBurkina Faso apa for his 2 years zvaachiva is more than. Chinokutadzisa imi kuti muachive chii? Because you don't care about the country, you care about your pockets, you care about looting. 2 years that Traore paBurkina Faso yachinja 2 years. Imimi makutoenda ku 10 years. Chachinja dololo, chachinja kungoba chete nokuverenga kuti vanhu vakaabductwa vangani, vakafa vangani, mageneral ari kupera kufa chete. Ndo zvakachinja. Zvacho zvine basa zvamunofanira kuitira vanhu venyu hapana. Munofanira kunyara man. Munofanira kutinzwira tsitsiso. Chase away all these people who are incompetent vari mumaoffice. Angava maporisa, kune maporisa ari kugokoko ari kunzi anga achiita basa rekupiwa mabribes achiexota vanhu kumabusiness uku. Those people, they deserve to go in jail. Hapana kana explanation ipapo. They deserve to be in jail. Simple. They are abusing their powers. They are abusing the office. All those elements which abuse their powers, which abuse the office, must be put in prison. Imi munorega nemhosva yekuti shamwari dzenyu and this and that, but ndo vanhu vari kuuraya ZANU-PF. And you must deal with them accordingly, kwete kurwa nemacivilians.